yaBaTencen, munoshamisa zvikuru chaizvo. Shuwa mungauya muchitoindosa zvinosina nebasa rese. Munogara kuSouth Africa. Muri kuindosa zvinhu zvekuZimbabwe kwamusingagari. Koma ndingotakura mabhegi enyu mudzokere kuZimbabwe kwamunogara. Tinyatsokuona kuti muri gamba makapenga muri gafa. Kodzokereka kuZimbabwe. Chokwadi mungauya muchitanzi tiri kutenda vana Passion Java, tinoda kutenda vanhu vanoshanda naPresident Idi Mugabe, Idi Mnangagwa. Asi muri kuda kupiwa GD6. Apa mutadza kutaura sababa chaiyo chaiyo. Mhuri yenyu yose makaikukuzva ikauya kuSouth Africa. Ndokwairi kugara. Makatadza kugara kuZimbabwe nekuti kwakaoma. Muri kunyatsoona kuti vana venyu even education system yekuZimbabwe mari yacho hamuna yekuti mukwanise kubhadhara kuti mwana ende zvikoro zvakanaka. Muri kunyatsoona kuti maybe probably hamuna a decent accommodation and you don't have any something yekuti muite lean on kana muri kuZimbabwe kuti murarame comfortable life mukatizira kuSouth Africa kunoku. Kunochekwa vanhu musoro se uku. Kuno life iri risky yekuti vanhu vanoshutwa anytime makaprefer kuzogara munomu. Moita video muchitaura zvotanzi munoda kutenda tiudzigwe zvokuita nedzimwe nyika titonge nyika yedu. Indai munotonga kuZimbabwe. Indai munogara paground tono kuti muri gafa kana makapenga. Indai paground apo tono kuti muri gafa zvichokwadi makapenga. Endai paground. Inda muchingorutsa kutaura imba mukoma yaBaTencen ini. Munomborashika kubuda musaga chaiko sometimes. Munomborasika chaiko chaiko. Iko zvino maChina kaflada nyika yenyuko. Why are you not talking about the Chinese? Indai munoshandira maChina kuBaTencen. What are you doing?